Mumba mangu ni mzimai wangu. Waribu. Amina zwakupe bali kama ngayo gara. Ano bali wewe kuno. Right man. Cuma kau memang ada ni, ha? Awak ni kau kan? Mam, dia ni ya, pa, ada ni. Cici, kau pergi, makan rames, ha? Dia apa? Makan rames. Grup moni musuh makan ada ni. Misal mau bibit. Ise mo bimbi. Ocha gigo mwana. Yaman, sekarang remo kaja noise mvasi. Uja mtu mbimbiru. Nzimanga starara naye. Ukupo na tushikomba. Eji yacho ike. Eke sisi. Akomba tunuruwa. Abakomba doro. Nazo zitakutomba nawo. Azizo. Mama, baise mbuzi zaumbira. Tawanda zeza zawanda mshamba. Baise mbuzi zaumbira. Kwanza chakuti ngatoka ni street. Sasa unaona mambo mengine na mbuzi ziko zeza zitu. Ene mbuzi na mbaili. Uyo alikuwa badamu boya na nini? Amai wewe. Ngombe ngani kumbe? Wanda bazari. Unaona ribaya? Ngombe. Bise ngombe nato. Wote natambi wewe. Unaona gashiti. Ashitupina ngani ngakabata kukosa sote vile. Wai aingo video zake. Kaunda nani? Chingomsiya ari bambiri. Akasaji kaboti. Anamkazi mbana? Salama ndana mwana. Misire mzo atutu da mombe. Mombe mwechete mzo atu. Mwezi uchipera July. Wa June. Ova wise mombe. Amaya mbuzi zote za mzo atu. Yuna ni mombe mzo atu ba. 2 weeks time da mombe amaya mazizo. Eh? Arume ungazo. Kazo kwaru. Arumba. Mpe mbuzi mbili zozo. Ani mazona latina nafu. Mopa mkazi wa huyu. Nize mkazi wa huyu. Mbili zozo. Katujuruda. Aya mkazi wangu ndumula kozi tukitira wanangu. Mkazi nomuna. Amaendo da mbuzi. $100 pa mbuzi. Kati mwana mbuzi zinofamba. Kwete tumbuzi tunoyamufa mkaka mbuzi. Azizwa. Kandi ini yangu mbuzi munomeda $50. Musafunga ndikudhurisira kuti vanhu tirambe tine chivanhu chedu munongova nembudzi chete. Kama wana zvakakomere zvemari uene chi? Nembudzi. Uyu mombe muise 250 pamombe yebodzi. Mari yake 500. Kana zvakamuombera anongova nemombe. Hazvina kuboma mombe hadzisi dzangu idzi. Mombe dzinoenda kumuripirwa uyu. Wakaroora here? Ana ndakabvisa zvishoma zvemuzika. Wakaroora here? Nei wakaroora? Nafutsvagira kuno nembora nemachira. Abereki wako? Waripo. Wewe abereki musikana wa? Kurumidzai. Takuzorovanisa zichifamba. Fambisai mutadza kusumuka. Waraigara ikoko. Mombe mbiri dzikubviswa nemukomana. Dzinouya kuzoroora.
akubvisa pato rora rake 500 ikubvizwa nemufana uyu unoya kupi uku samsa watu muna moto 250 yake yabhadhara nemukwasha motoisainira kubva parora rani nemukwasha paanobvisa imwe end of June muna moto kuti ipi iri kubviswa mari yechi usazoti anzi ndakazviroora ndosaka wakazviita izvozvo kuti uyakuone ndiye kugezesa sai ndapedza pangu ndapedza ndimubvunze ipapo ndinomubvunze ipapo kuti vanhu havarambanira vanhu havarambanira ndavatonga mudarika ini ndikuziva kuti varambana bcause ndavatonga mudare akazopamidzawoka unozova mudare zvinondivaza iwe akapamidza anobhadhara dzimwe don't take the law into your hands unodzoka muno mudare tendawo amai 250 ndoita ndokuisira chiketo mama handishungurudze mukomana ndanzwa kana kubasa handisi kushanda ndikusungiswa kumapurisa naiye murume ndandisikana nezvizvi yanarai watii akainonondipotera kumapurisa kuti mupurisa agora achindinetsa izvo zvindiri kubasa ndiri kushaya kuti ndoshandawo sei newe wairipota kuti unyenga mukadzi womunhu ndinenge ndikukanzwisira kambana akatotoka ndururani ora chiinei kumba mugara zvakanaka usashungurudze munhu wakatadzira chienda iwe mukadzi kutadza kunotadzwa kai kamwe chete ukapamidza uratiwa bhizinesi nomungu wako sumukai